tinokugamuchirai pachirongwa chedu chemazuva ese chinonzi Bishu a reality show, apo patinokurukura nevasikana vanoita basa rekutengesa miviri yavo. Chirongwa ichi chinobuda mazuva akanyorwa paskrini apo pano paChibanda Media. Ndichatanga kupa zviziviso pekutanga. Vamunoona vachibuda pano pachirongwa vasikana vamanikidzwe vanenge vatosarudza vega vatenderana nazvo kuti rega ndiende ndinobuda pachivhitivhiti ndichisheyawo zvatinosangana nazvo mukushanda medu. Uye chirongwa chino hatitendere vana vadiki vane makore ari pasi pe18 nekuti panozovhurwa hombe pano. Chekupedzisira achioni kufuti chirongwa chino makagarisana munyarikani nemunyarikani, zvimwe ndiambuya nemukwasha, zvimwe ndiamwene naatezvara, asi kungotora foni yako woenda parutivi woteerera wonakidzwa kune chirongwa. Pano ndina vatete vandinawo. Vatete makadii? Tiripedi makadiwa. Muchataka kuti simudzei izwi renyu zvishoma zvishoma. Chekutanga chandoda kuti muzive ndechekuti muri kubuda live paTV, muri kuonekwa nenyika yese, America, Botswana, Zimbabwe, pasi rese muri kuonekwa paTV, handiti? Yeah. So toda kuti muudze vanhu vatomirira kunzwa kuti vatete vanoita nezvei. Ndoita zvekuenda kubhawa. Alright. Ndoita zvekukechesa. Nyatsa yekupasanura munoenda kubhawa, nyatsa yekupatara zvasununguka izvi. Ndoenda kubhawa ndoita zvekukechesa. Alright, Yeah. alright, alright. Vati vanoenda kubhawa vanoita zvekukechesa. Mubvunzo wangu wekutanga uchanangana nekuti vatete mane nguva yakareba sei muchiita zvekukechesa? So far ndada kukwanisa gore. Alright, mada kukwanisa gore. Yeah. Saka ndichada kuti mashoko enyu ndiwo awande kupfuura angu inini. Yeah. Nekuti handisirini ndiri pachirongwa, handiti? Yeah. Saka panda kubvunza ndepekuti zvimwe muchaparondedzera. Chakanyanya kuti mimi muzosvika pakuti chirega endende kunotengesa muviri. Chii chachaitika kuzosvika pamuri panapa nhasi? Murume wangu akaenda kuSouth and then ndatanga kutamba neumwe munhu ainzi Elisa. Vangu nditi majeti kune vamwe vana vari kuenda varipota vachienda. Isu ngatimboende timboona kuti zvinoramba iri. Vataendo first day wandakaendawo pasajambo bva ndavharwa nasamuwani. Handiti hanzi mari yangu yakabatana ndikakupa unozonditiza chichichi. Bva ndiendesa kwatete wake. Vandaswera ndiri kwatete vaivai. Bva ndazofonera bankuru vangu bva ndaudza ndozvaitika so ndakaudzwa nerimwe statement ndaudza chokwadi. Ndibva wandisendera mari bva ndapinda mutauni. Ndapinda mutauni bva wazonditora. Ndibva wandita kubva wandipa mari yekumwe. Ndibva waenda nebhasikoro bva ndazotenga. Ndozvakaitika ipapo kuti nditange kuenda kubhawa dheri 2. Ndibva ndatoendawo bva zvatodzowo. Tanga ndichitoendawo bva zvatanga zvakutoitawo zvakanaka but first day hasana zvakaoma. Alright, matimi musi wekutanga makakechwa nemunhu wani? Angati night. Wangati night. Alright. Abvaenda abva anoita bonde. Haana kubhadhara. Haana kubhadhara, akabva anondisiya kuhama dzake. Aitanzi ndikudzoka musikana wangu. Ina ndozondo zvaataura. Alright. Ndiwo akazondiudza kuti iwo wakuenda watadzonzwa ayozokusiya kuno zvemadays. Ndikati ine zvemadays handisi kumbosiya. Ndopadada kutovaudza kuti tadai. Havana chaungwakusiya. Alright. Wozvirwa kuti mukomana akatosvita ndabata bhebhi rangu hama dzangu ndichengetere ichi munhu wangu. Alright. Saka usiku hwese bonde rakavata richitsva. Rakavata richitsva. Ndikati mari yake yakadiswa pasi pepiti. Tasvika manje kuti munhu achiburitsa mari akuti hanzi ndikunochinja. Takatendera mashopu tikatendera kupesa anyasonoti abva ndaneta. Vachitaga ndokusiya kwatete wangu tichage chenji naichangotangawo nandimboswena ndangojerawo mirira mari yababa. Ndangoti munhu ari kuuya. Dzimara munhu nanhasi kana uzimbofuna kana kudii. Alright, pamwe tichadzoka futi kumashure mbichana. Mati baba vakakusiyai vaita vakakurambai vachienda kuSouth Africa ndavaingoita zvekuendawo zvawo? Vaingoita zvekuenda. Takatanga tichigarawo Mbani. Vatabva Mbari batayako ipepi. Ndibva apo tachienda Mbari kuye zvekuenda aita zvekutengesawo masikange akewo madrugs akewo. Bva angopesera angoti so ngonzoti munhu akaroora bva ndati
ndopandakasitanga kuto action Alright. Ndafunga kuti makatanga kuti action baba vachimboenda zvawachidzokapo napo mukati ipapo wanga wasingachatodzoki ndatinoti panapa zvadhakwa panapa. Alright, tichidzoka panyaya yemukuru ava vakavata zvavachiita bonde vakasabhadhara mari. Pabonde makadzivirira here kana kuti semusi wekutanga ka? Aiwa, takadzivirira. Chandakangobata ipapo ndinoshandisa maprotector ndo chandakangobata ipapo. Alright. Zvekuzopiwa mari ndakazozviita direct tunes. Aiwa, no handambodza umwe wangu chokwadi. Ndakangowanyebera kuti zvadai ndarasa mari so ndakunyebho. Zvikanzi alright bo. Kana danga kuvhara taita muendera vandati aiwa handambondivhara mari yangu ita sei andipa. Zvikanzi alright direct tu ngatatoendawo ndopazvakatanga kuendeka because ndanda kuzoti chinotanga imari chitira iprotector. Alright. Chinotanga chamunotanga kugachidzwa imari. Then mozopfekedza munhu. Saka da kubvunza imimi sezvinhu zvokuti zvanga zvisati zvaused mamuri. Pamwe zvokutarisa munhurume akashama mumwe asiri murume wenyu. Makagona here kutora protector nekumupfekedza? Aipapo ndakatopfekedza ndakati handambosesa kana hana kurova. Haina mborova ipapo lero tutonge munhu azvijaira hamene zvazvakutongoita. Alright. Yeah, ndinonzwisisa kuti mukushanda tine zvakawanda zvatinosangana nazvo. Zvimwe zvinorwadza kubva pamakambodzidzira madodza pamaidzidzira kuzoti masenior lecture ndezvipi zvimwe zvamasangana nazvo munoti musi uyu ndikamufunga andinorwadziwa nekuti ndakatamba rafu kana kuti hamusiwoka imwe museso ini ndosaka ndakudza kuti ndoita zvemashort time. Alright. Pane one day mumwe mufesi iye vanga vatori baba vechikuru vakangoya bvati naiti mari because madesi aenda engoenda asingazivi zvandaita bvati naiti mari pandati naiti $20 kanzi aina ndiwana $20 ndiwana 15 nze kwanga toedza pandati it's okay handei bo expression ndipechi mari yangu sataenda setabva panapa ndida mari yangu zvikanzi alright ndokupa ndobva wangomutsa moto yawo chandiri kuruwa kunonzi kuruwako ndobva tangodarika marobots ndikati akuma kudarika marobots makungomhanya chi musi iwo ndakabatikana ndakajamba mumota ndatinoti panapa atomahwani bosi munhu angatochinja zvaanga ari nezvaanga ari zvanga zvatosiyana asingachatori neni akungondiginwa chitaura naye chiramba kanyarara ndobva ndatoti panapa amini chiro ndikatyoka gumbo is long ini ndasara nichirarama amini gumbo ariurai vandajamba mumota vandasangana munhu zvikanzi akuwai kugamina ndakatosvika pagumba anzi kusei kugamina ndikati andasangana nezvakati ngatipinde mumota munhu anogona kudzoka akakuita sei akakutora handomusi wakandibata iwo ndakabatikana yanga iri mota rudzi anga ari kaWonder Fit inga zvakoma. Alright, tiri muchibasa medu mubvunzo uyu ndofarira kubvunza zvakanyanya nekuti mumwe nomumwe anenge ane maonero ake. Ndinonzwisisa kuti varume vakasikwa zvakasiyana mutirauzu. Mumwe ane mupini wenhengo, mumwe ane chipfupi chakakorera, mumwe ane kadiki kuti unoziva kutsvaka kuti kari papi kakari papi. Imimi semunhu wekuti makambopinda mumba nanhasi masangana nedzakawanda. Ndeupi muzera wamunoti uyu muzera uyu it's fine kwandiri? Ndinofarira vanhu vatete, vanhu vari vatete vanenge vane muzera wangu chaiwo unenge uri right vanonyasongoti vanhu vatete sesu kudai zo. Alright. Saka munhu mutete zvinotaurwa kunzi akaita sei? Chinara ari mukati tora inside munhu angori bho wakewo munhu mujaindi ndombosangana nawo hangu but ini vanhu ndakachuza vanhu vatete. Alright, imi munofarira size ipi yenhengo yamunonyadzwa kuti iri nani iri pakati nepakati kwete inorwadza kwete inoshungurudza kwete isingapindi iri pakati nepakati inofanira kuita zvinhu zviri normal. Ko dzirefu idzi dzitete hando dzinobaya kwacho kunonaka here kuno? Alright. Kune nguva inoendwa nemadzimai yavanoti muchishona kumwedzi. Kana mazuva aya akasvika muri imimi makaomerwa musina pekutangira ndiapi mataunhu amunotora? Inini manje inangu chokwadi changu ndechekuti sometimes ndogona kuomerwa zvangu but kana ndiri patime iyoyo handiendi because neiziva zvandiri because hauzoti munhu anozvitambira zvagara hazvitoiti
ina hangu ndiri kusaidi kwangu handitoendi. Alright. But inozongonzo wangu achitanzi ndaenda ndazoisa chijira wati but ina hangu handisvikwanisa. Alright. Yeah. Hai. Saka pane panoda kubvunza futi. Pane nyaya mati mimi kana zviri zvenguva diki yatinoti short time. Yeah. Munoita 10. You are very expensive. Ko kana munhu achida kuita zvakadaro asina protector, asina condom, achida kungoita pasina bepa. Hainini mari isika ndinyanzo mafarira. Ndizotenda hako nemari yako. Izvi handizvikuite sei? Handizvikwanise. Kune vanozvikwanisa tosiro mukana unonozvikona. Ina hangu handizvigoni. Because nini ngori pakutsvaga mari ndisi pakurisika upenyu, handisi pakuparadza life yevanangu because ndikaparara vanangu life yevanangu inenge yatoparara. Alright. Handikwanisi. Ndine 2. Na baba wekutanga vave. Alright. Baba vakubva vaende South Africa vakazombofona futi. Vanozombofona. Azokuti makupi namba wanoziya. Tavazvisiya. Alright. Zvino vachatokuona ikapa chivhiti kuti tsvaraka denga yangu iri pachivhiti. Alright. Tomboti imimi watete mawana munhu akavimbika nhasi anoti ndakuda kuroora. Munobvuma here? Muchabvuma here kupinda mumba? Kana akavimbika ndinobvuma. Ndinogara. Ko imimi wacho muchabvuma here? Mamboti ini ndoda iri pakati nepakati. Kana ndamuona noenderana neni ndinotongoita zviripo. Alright. Zvichireva kuti munhu chaangodiwa pamunhu kuvimbika. Zvomutirauzi hazvisinazo basa. Pane pamataura pamati imimi pamizera yenhengo ndoda iri pakati nepakati. Ko kadiki chimbokadescribe kadiki kanonyazoita sei? Akaite kadiki. Ina ndinenge achindiitira because akatoite. Kanoita sei? Nyadzai kupataura tinzi. Akatoite hapana zvaunotombonza. Kuti zvikuenda nekupi kana zvikuita sei. Alright. Imimi mawana yakavimbika aroda kuvaka musha nemi. Muchavimbikawo here? Ndovimbika. Todzikama chaiko kutoita munhu kwaite. Zvokutogarisika chaizvo. Yeah. Alright. Vatete. Imimi ndezvipi zvamunoitawo kuti mukwezve varume runakonda ruona ruripo but panogona pari imanditi hapasi kuoneka munhu kuti kunaka kunooneka nemazisoka. Ndezvipi zvimwe zvamunoita kukwezva varume kuti vauye kuzoita madhiri kuzokecha? Haina hangu chandokwanisa. Chandisingagoni kubata mushonga. Chandokwanisa kutongoenda kumasoe kungopiwa nhombonzi amai jambo rinenge ranyanya ende munogesa chete ndozvotokwanisa. Maybe ndozvinhu zvizoti varume vauyopa nditi chandisingakwanisiwo mushonga. Zvimwe zvese izvo munamato ndotambira hangu ndichigesa. Pamwe sometimes ndozvizoti varume vauyopa nditi handizoziva. Alright. Saka utoriko munamato here wekuti unotopiwa namadzibaba kuti enda unokechesa? Unopiwa uchiita unokutora madzibaba ini ndinodai opiwa munamato kana vari madzimai ndodai opiwa munamato. Vanotopa vachitoziva kuti ndiwo kunoshedza varume uri kukechesa. Kana vemurodhi kufamba ukoneko uchienda vanokupa. Alright. Yeah. Inyaya yakaoma. Alright. Tichinopetera chirongwa chedu. Kune zvinhu zvakaita sekuti munhu auya mati short time munoita 10 handiti. Ko munhu auya achida kudyiwa nengo. Munowedzera price here kana zvingori pasame? Ini ndoramba ndiri short time handiite izvozvo. Hamudye? Handiite izvozvo. Ko why? Aiwa mariski. Madzimai ese anongodya. Ivavo ndoanodya ndinge munhu wandakaona inzi maybe kumareni kwedu akasvika pakufa nesikiye inonzi mukana iye. Ini asati ndatanga izvozvo. Kubva pandakatanga izvozvo ndakabva ndamaka kuti izvi hazviitwi. Ngazvingoende kwainofanira kwayakanzi ndo kwainofanira kuende ngaiende. Zvemukana izvi hazvidiwo vanhuwo zvekungofungawo. Alright. Ndapi mashoko amungada kusiyirawo kune madzimai ari mudzimba? Haini madzimai ari mudzimba ndingodaudza kuti simati mumbomo. Varume vanotiza. Mumwe munhu anorara akapfeka zisiketi rosvika kumakumbo. Munhu anotonga acharara sometimes vamwe vatora rembo vachitanze kumasoe tiri kunamata chichi. Vachitiza varume vatemi vanobuda anosara vachienda kumai magirlfriend avo. Saka ngavamboita serious ipapa. Because inini munhu anototi ini mukadzi wangu nasaenda chichi. Atosiya achiti ndiri mumba. Pamwe pacho murume arudawo mukadzi wake. Pamwe pacho mukadzi anorara akapfeka zisiketi rosvika. Pamwe pacho mukadzi anoradzika mwana panhu pekuti mwana anyazonoti mwana ndaweti. But anomuradzika pachada puya pachirara murume.
varume vanoda smart. Alright. Yeah, zviri kubatika zvakanaka. Mati muna vana vairi, vakomana vese kana vasikana vese? Vakomana vese. Tombonde rimwe gore imimi pamwe wakura mazongoramba muri muchibasa menyu imomo. Mazosangana nemukomana ari patouchline achitokechawo savira wenyu. Munoita sei? Savira wangu. Achitokechawo mwari pa next penyu ora tasiri savira. Andina zvandoita ndongosiya zvakadaro. Muzadaro. Zvirada nofanira kungokecha here kana akura ore. Ari mwana wangu. Ndotasoti pachazingi pakura mwana wangu akuziya. Ndotasoti maybe nenda siya zvinhu zvakadai. Nenda kuita zvimwe zvinhu zvinomo tengesa kana kuita sei boost ndagara ndotengesa upa ndiri panapo. Sometimes kuzviitisa nogona kutozvisiya. Azvinogona kuzvisiya. Yeah. Alright. Pane nyaya inombotaurwa nevazhinji emanjuzu yekuti unoenda kumanjuzu unorapirwa paunodzoka mustiriti mutouchline unongochibaka moto zvokuti inenge iri fofa. Imimi amati mambosangana zviri? Ndambosangana nazvo hangu. First vanonzi munenjuzu iri pamuri chichichichi. But ndegona ndikasvika pane munhu ngokuti anda kufarira kudidi tongomwisana hedu zvatomwisana izvozvo mupedza ngonira mari but zvakazongoparira kusazoti ningowapiwa he kana kuti zvinhu zvagara zviri maura izvo zvangu handichazivi. Vamwe vachiti ukanitarisa masango neangu hamene zvazvinoita kana ndikada kuitira hasha dzinopera saka kusazoziva hangu kuti zvinenge zvagara zviri mandiri he kana kuti zvitori zvimabhidhiriwo kana kuti chimwe yachiiswa paura hadisozivi. Vaitaura kuti vakakutarisa maziso avo anovhiringika vanovaikecha here kana kuti vanhu vamaingo socialize naye? Ipapa pane munhu wandaitoitisana naye aive iri boyfriend yangu iyo. Aitonzisi nyangwe ndikada toda kutokurova kungonzwa toda kungokurova kungosvotwa nini ndikasvika pauri ashadziwa dzapera. Ndeiziya yandakasangana nazvo zvokunzi une njuzu iri pauri chichichichichi. Handambozvibhiliva because ndambira ndaona njuzu yacho pandiri but hameno zvazvaingoita so. Alright. Saka izvezvi mune permanent boyfriend? Ya ndinaye. Akauya achida madhiri anobhadhara? Aiwa abhadhari. Iye ndiye anotobhadhara ndiye. Alright. Ndiye avanongoita pavadira zvavo. Yeah. Alright, asi anoziva kuti munoenda kubhawa? Hazvizivi. Muri kuti diko imi? Hazvizivi. Haazivi kuti munoenda kutouchline? But hazvisi difficult here musa unozofamba seko kuona muri patouchline uko achibhadhara? Ndizototi seko iri hatobwaniki. Handiti selokawo handisi munhu welokawo. Hamuna mwana naye? Zvino paachaona video rinori achati kudi? Handizivi handifunga kuti anogona kuriona video kana atongoriona hameno ndezviripo. Alright. Zvandikuzwa pano zvakaoma. Kune varume vanogona kutoita permanent girlfriend munhu wepatouchline asingazvizive kuti munhu wangu ndiwe patouchline votogochengetana pamwe kutoita mhuri vachitorarama zvakanaka usingazive kuti munhu wangu ndewe pamutsetse kana kuti patouchline. Ndo mashoko anga aitaurwa navatete pano. Epworth munoitira kuno kuEpworth handiti? Munoitira kupi? Ndinda kutauni handienda kwakasiyana kungonzi kukurira ikoko ndokwandienda. Yeah. Vasikana vese vandati ndanzwa vachitaura ava vanodhura too much. Anzi short time yawanda 10 vanodhura zvisingaiti. Makasununguka kukomenda mucomment section pane zvanga zvitaurwa navatete muchitaura maonero enyu kunyangwe pamutengo wavataura kuti why ndimbobvunza vatete sati avhara chirongwa imimi sei makasiyana nevamwe vanoita $1 kana $2 kana $5 alright sei makasarudza kuita 10? Why? Ndakasarudza kuita 10 because ini mafuta ndozora mvura inotengwa musoro chaiwo unoruka saka sometimes $1 harikwani. Ndindaona vanhu vangani kuti ndizorukwa musoro kuti ndizochera mvura kana ndizotenga hembe dzashodza vanondona ndakapfeka idzodzo kana musoro wakaruka haikwani. Muri kuzvinzwira mega. Vari kuti iwe ndoita 10 pashort time. You know mukauya muri 5 it's 50. Asi vai $1 muka kuti musvike $50 unenge wakechwa navanhu 50. Makasununguka kutaura maonero enyu kubva panyaya yemutengo wavo kuti
ari kuita $10 why pa short time wataura mari zenzawo. Makasununga zvakare kukomenda mucomment section muchitaura maonero enyu panyaya yeboyfriend iri kufambidzana navatete isingazvizive kuti vatete vanotengesa miri pawa. Muchakomenda mucomment section pano pachibanda media tisingakanganwe chirongwa chedu chinonzi Bishu reality show. Ndichipetera chirongwa chino toda kutanga ndatenda zvakare mukomana akandibatira mushini Manazi mwana wepachibanda anokuoneka ine mufaro pano pachibanda media mukomana anonzi Director Tabs. Thank you.